Saka takazotenga diesel first watagadzira matai kuti aone kuti ione kufamba motokari. Saka inise sampurisa wasabhuku. Saka sampurisa wasabhuku. Shenje kani? Shenje. Ngauye kuno. Tenga hakuridzirwe bhero membero dzangu dzazove pedo muchandishambadza kunge zigo tichakudanai kumabiko yawana kwasha wangu wakandirorera uchindiudza kuti inini ndakauraya mwana wavo. Saka zviri kundirwadza zvakati mukwasha wangu afa wakazondidaidzawo kuti uyai tikabva tasvikawo zveshuwa chitunha chiri apa. Takasvikawo mwana wangu wakazouyawo chemangwana chawasumwawo. Tatauya bva tauigawa kwa mukwasha wedu zvakanaka. Tapedza kuiga mukwasha wedu kwabva wataurirana newana tezvara wavo kuti zvomakaita ndiri kuona hapana chamakaita pane mwana wangu kana kubvisa mari kana kudii. Inini ndiri kutora mhuri yangu yese nezvinhu zvese zvondinazvo. Zvese zviri pano ndiri kuenda nei ndiri kuenda nemwana wangu. Wakawirirana. Wakazokumbira kuti pamazuva mairi aya ari kumbobatwa maoko ndiwo wana wakwasha. Vakororo wangu wakati zvakanaka munombosara pano. Takasara zveshuwa. Mwana wangu musikana akati zvinhu zviri panapa zvakawanda. Regai ndaidze wana ngoti mangwana ari kuenda kuchikoro hatisi kure nekureba. Atakure zvinhu zvangu zvandadinere zvazinditore. Saka wana wakatakura zvinhu. Zvikasara zvishoma zvekuti taida kuzotakura chemusowo tinoda kusumuka. Wakwasha wangu wabuda kuseni. Wakasiya tisipoba. Wakazouya muma 5 wakasvika wakwasha wangu wakatuma kamwana kemwana wangu ikako kane 15 years. Kakatanga kutuka mai wake kuti mama muriramba kusara pano sei. Wakatuka mai wake nehasha. Wakada kuti wabude wamutuke. Wakabva wachema mai twatora mwana wadoko bvabuda bvaenda. Isu tikati atiendi takabva taramba tiripo. Wese wangu ari 7 wakatituka. Ndimakazha mwana wedu. Ndimakaroya mwana wangu. Ngekuti mamuda kuenda. Kuda kwenda kuti mwana wenyu ahure. Wakataura vamwe mazwi kuti handigoni kuti ndiatsanangure ba. Tatiri wairi nemukunda wangu. Who in particular? Aikupomerecha ende upi watu? Wanhu vari apo wanga wari 7. Baba na mai. Tinongedza imbwa kuti uyu. Mai waripo. Uyanga aripo. Iye ndiye mwana wacho wakagarapo. Mwana wemukunda wangu. Ndiye akatanga kutuka iyi. Ndiye akatanga kutuka inini na mai wake. Mai wacho akabvarira mwaka vaenda kumba. Vatora twana twake tudiki. Ndiwo kuchizodaira ngoti mwana ndiye anga atuma kuzitanga kutuka mai. Asi mai wacho hapana basuzwa mushiba uri kutauza. Alright, okay. Sunga yo. Memo kwa manga. Ane 15. Upindi mkoti. Mwazo ndiye mai. Gasungwe mai. Mai zumka. Makadini. Isu zviri kutaurwa izvozvo zvakati makasimba ere. Tiripo makadiwa. Pamusoro inini zvese zviri kutaurwa izvozvo. Wari kutonyepa. Kuti bhazi haita kapo. Kuti bhazi murikuroji. Takanga taenda kwataenda. Zveshuwa takasvika. Wakapera kutora chikafu chese. Nezvinhu zvese. Murushona. Ini ndandisatombozvisiba kuti wakadini. Vatu wakatora chikafu chese. Wakatora chikafu chese. Isu tochitaura. Iye mwana wacho iye. Chikafu chei. Akatora magwere, akatora masofa. Murushona. Isu takasvika wari kukakadzana nemwana iye noyo. Ini ndinochitaura, muroora. Zviri kudini kwemimi kuti mutuke mwana. Azviiswi ba. Akabuda, akapomoka, akadini akaenda.
ini ndanisingatombozivi kuti vari kuda kutora mwana wake. Ndatisingambozvizivi ini ndanisingatombozivi kuti vari kuda kutora mwana wavo. Ndakazotozwa kuti basi vari kuda kuenda. Woenda sei? Murume kuikwa Friday, Saturday, Sondo kwabva aenda zvadidini. Mbuya pamatangira ndo pakashata. Pekuti wakatora magwere nei ipapa ndo pakashata. Dai manditaurira kuti nyaya iri kutaura kuzi watu makandipuma. Mwabva mangoti enyu simba racho ndarione pere kuti ndiwapumba. Ini ndiri kuchema mwana wangu. Ini handizvizi. Saka pakatorwa magwere makarwadziwa ngei? Anditi atiri kuti tiri kuchema tese nemurooro wangu. Magwere aingounzwazve parufu ipapo. Kuchema. Tikati mazotora seiko magwere? Muruzviona. Saka muri kuita mabhenefits erufu. Inini ndiri ndakafirwa nemwana wacho. Ndanisingatombozivi kuti iwona uri kutora mwana wavo. Ndanisikambozviziva. Tatiri kuti tiri pamwe chete nemurooro wangu iyeye. Asi murooro wangu wacho takatoona watodini atoenda. Ndanisikambozviziva ini kuti vari kuda kutotora mwana wavo. Zvaari kutaura zvachiziva. Roora? Takaroora. Takaiswa kundoti tine vanhu. Takataroora. Hino ndaizviziva kuti basi ini tatiri pamwepo nemurooro wangu. Tatiri pamwepo. Izvo zvavo zvokutora mwana wavo ndasikazviziva. Nyaya dzeizwe kupumana kwakashata. Ina ndina kuwapuma ndandikuchema. Ndati kupumana kwakadi kwakashata. Handina kuti makapuma munhu. Ndangoti kupumana munozwa mbezvinotaura. Mangu ndipo ndinyumwe mani. Kana ndikuti inini kupumana kwakashata, muna muti handina nomupumana aiwa. Handina kuti makapuma. Ndati kupumana kwakadi kwakashata. Handizo. Kuenda vanhu musagare zvakanaka, musawirirana. Can you imagine mimi kuti mai muzukuru wake wirapo? Uyu muzukuru wake anotuka mbuya wake, mai wani wamai wake. Kana kupindura che uyu rapo mbuya wako haasiri uyu, mbuya wako ndeuyu. Wotuka mai wako iwe wakakubara iwe. Uri fomani? Sumuka. Uri fomani? Iye ngamuke ataure ega mwana wacho. Ongozve? Ongosina chikoro. Iyo zo wakwenda. Form 1. Form 1. Une makore mangani? 15 years. 15 years Form 1. 15 years Form 1. Iskuru ipi? Kazi chikoro chipi? Alright. Ko inyaya yekuzi wakanesa namai kusvika watuka mai. Nanambuya mama endepi? Alright, ndipo ndinoda kuzwa ipo papo. Ndipo ndinoda kuzwa ipo papo. Ipo papo azotaura chokwadi. Chakati uyo uchituka mai inyaya kwa iye maprofita kwa wakaendeswa ni mbuya. mai wako pasina. Mai wako pasina. Aiwa ka. Usati aiwa, wana sekuru adoziya yako kwaenda masofa ndo wakatenga masofa. Aiwa ka. Iyo kakanozipinza kachinu kazipinza motikari yo mukabage. Atiti. Uona motikari haipo. Mota yacho isiri yako. Zvine ineyo kuti yaende motikari.
Alright, it's okay. Kunda ndabva. Pandiri kuda chaipo ndiporubvisa. Wati wakabva nanambuya. Wanambuya wari kubva kumaprofita. Ndipo ndiri kuda ipo papa. Mai wako hapo, mbuya wako hapo. Wana sekuru wako wana chibaya wangu waripo here. Hawapo. Saka kumaprofita mama enda nani? Aiwa. Family sina mai wako here. Wanga sei? Wanga sana nyama zao. Mai wako chaiyo. Mai wako chaiyo. Waruta nezvake. Murume wake ndiye afa baba wako iwo. Ndiye baba wako ndiye akafa. Baba wako aita ma drugs ke. Iwo wakuita ma drugs futhi. Ne age yako yakazoziya sei kuti baba wako aita ma drugs. Baba wako akafa rini? When is it? Papi. Last week. Isso akafa isso. Rini? 15 May. Só 15. 15 May. Aiwa chimbodzoka umbanyi musha wakasvipa. Hatinga iya ndinovuka kuti inyaya ine gore kana kuti nyaya ine 1 week. Aiwa chimbodzoka umba mbocheme mutemo munozouya after 42 days. Musha wasakasvipa. Tingatanga kutonga nyaya musha wasakasvipa. Munakaputika pamatopa Mauto bzapana. Aiwa chimboenda icho ndai musha wasakasvipa. What? Iwawo. Aiwa saka dzokai kuno. Dzokai kuno ndiwo same people. Dzokai kuno. Chipinza imwe yacho H2. Iyi yapera iyi. Ngaitoye yawo yacho. H2 nayi ngaiuye. Iyi munozouya iyi tata musha wachena. Yes, iyi ngatimbozwe iyi. Umwacho ndiani? Yakapangwa na substate. Substate uri. Ndai tara ndi. Pamusoro imambo mutasa. Pamusoro imakurukota amambo mutasa. Yes. Mhuri yekwaniwing yakarara nechitunha muHatsoma. Kurara mushure mekunge wandifonera wakauya nemuteto wako kuma7 wauya nemuteto wako wakazotondifonera watomunzira kuti akuenda kumocha 7 nguwai 7 manheru wobva warara nechitunha muHatsoma pai pasi padhuze panopakwa kuita zvakomureri zvaMP Benza paeducation panze kurara nechitunha chiri pai mushure maizvozvo warara chiri mumota mushure maizvozvo makazotopindawo munhu angatotorohwa nematsotsi bva avorara pasaidhi pechitunha ipo pa munhu wacho takazotouya kwaziteo bva araswera ari parufu saka apa warara nemunhu apa chitunha apa wobva wadii mangwanani wakazomuka makuseni ndikutondobatawo maoko ndakasvika ma210 iri chitunha chachatowo mukicheni kare ndakabvunza mhuri yekwaniwengo kuti mhuri yekwaniwengo chitunha chararepi chikatatu asi pakazobuda murume anonzi Ruben Mashiri ndiye akazonditaura zvikanzi no chitunha chitara chipatrora nacho munzira ndaenda kwaDCT wama up and down Pungwe yese vaine chitunha muHatsoma angari in charge wacho ndiani angari in charge apa ndingangoti mai ndimai wacho mai the mother of the deceased person ari pemai wacho waripa iye angachitaurapo uyai apa mai ini zviri kutaura sabhuku unotonzishisa zviri kutaura sabhuku kani mukwamba wacho weuri panapa mufungeni munhu akafa mazwa
Wakafa nguwai. Munhu ashaika. Akashaika kuma 5. Mazvona. Kutobviswe mari. Yobva yaendeswa pasabhuku. Sabhuku ubva atambira. Mazwa. Izvi zvese zvari kutaura izvi. Atambirwa pamadi. Mari yatambirwa. Taura ineni. Mari yatambirwa. Sabhuku asumwa kuma 500. Pamadi. Inini nhoro ndese iyo iri kutotaurwa inotodikana mukwambo wangu ari pamari. Imi mbuya iyo. Munoziva kuti iwo nini ndikafira. Ina nditozviziva inini. Imi mbuya iyo. Ndati zvamunoziva taurai zvamusingazivi hamudini. Zvamusingazivi hamudini. Andizviziva ini zvauri kutonditaurira. Vanhu vakazema kuseni vakaine burial wood. Kuiga munhu. Yakauya ine burial wood yekuti ngatichichengetedze munhu. Ina nditombozviziva. Ambuya, hamuna zvomunoziva here mbuya? Inini handisi kutomboziva benini zviri kuita. Inini hapana zviri kuziva benini. Mwana paakanzi afa. Makataurirwa here ndimi mai yacho kani? Inini ndini mai yacho. Ndati makataurirwa here kuti mwana afa? Mwana uyu kauye inini mwana uyu wakatofa nditotoripo. Makataurirwa here kuti mwana afa? Ndanditoripo inini mai yacho. Kufa kwakaite mwana. Mwana wakafira pamba pake. Wakauya mande kubva kubasa kwawo. Chipiri chitatu mwana kwakutofa. Pamba. Pamba ipo pa. Pamba. Akafira pamba. No, it's okay. Aturi mune mhosva. Isida kungonzwa nyaya yemamiri yakaita. Anditi mwana akafira pai? Wakafira pamba. Bambo, munhu yomati akatiza matsotsi aibva yakorara paseri petu nandiya. Munhu wacho ndingangoti pani akazotondorara kumba kwasachecha. Munhu wacho. Uripi munhu wacho? Ari pana peri. Sekuchecha muri pana peri. Sabhuku musato. Ari checha ngauye kuno. Shenje kani. Shenje. Ngauye kuno. Yes, mambo makadini. Ndichangamira. Tinomboye. Muri kuzwa nyaya iyi. Munoita mukaruzivo kamwinakwira. Pataka tiri ku ini ndiri mupurisa wa Sabhuku Steya. Saka zvindiri mupurisa wa Sabhuku Steya. Takaita dambudziko. Takaona umwe mukomana kuti ndabirwa. Tiri pawatsomba. Ndabirwa. Pane dambudziko raitika ndabirwa. Kati mabirwi svikanzi ndabirwa. Kati mabirwi svikanzi ndabirwa chikwama changu. Chachine marini. Vataura figa yemari yacho. Ataura figa yemari yacho. Kati aiwa hapana chakashata. Saka ndokubva tagara ndokubva taenda naye kunzvimbo kwaitika rufu. Ndobva tabata basa rese tiinaye. After tadaro tapedza basa ndokubva auya kupamba ndokubva arara. After tarara ndobva ndamuperekedza kunzvimbo kwake kwatsomba kwandatamuonera. Ndo zvakaitika chakamira. Aiwa. Ndakuzwa nyaya yekuzi arutazi akasvika akarara pakatiza matsotsi akanorara pasaiti pechituna. Ndo zvakaitika. Dambudziko rakaita chituna. Takati izvo tichienda 12 o'clock tichibva papamba 12 ndobva taenda kwadada. Tasvika kwadada ndokubva taziya hatina polisi, panoda tsamba yemapurisa. Saka awa ndokuti papa ina Samashiri ndiangari muridzi wemotokari. Saka yanga isisina diesel Changamire. Sanga isina diesel. Saka zviranga isina diesel. Zvikanzi ndingachosvika here kupi kwa DC. Pamwe haigoni kuchasvika. Ndobva
tabva ikoko takuda tsamba yechi yemapurisa ndobva tasvika Watsoma. Wamashiri muripo here? Zvakanaka Changamire. Saka zvazvaitika uyu tingati ndimukwasha because uyu Samashiri neni Chikata tisu mutu mumwe chete. Mashiri anoera mheta, ini ndinoera mheta. Chikata chikara, nyoka hombe. Saka ndo zvakaitika ipapo. Saka dambudziko ranga riripo manje mambo hatina kuzogona kusvika takasvika kwa DC. Tasvika kwa DC kuyo zvikanzi matsamba ari matsamba hapachina ngemupurisa. Saka munozoenda 8 o'clock isinokubva tafamba nechitunha chedu petrol ndokubva yapera. Saka tadza kuchaya 2:20 kunze kwakutoedza apa hatichina petrol. Ndobva tapusha motikari kuti ifambe pataenda kodi pa education paya ndo patatari ndobva tapusha patarara nechitunha tiri ipapo botatisina and anga akubuda mvura murubazwa Changamire yanga yakubuda mvura mutumbu wetatina because wanga wakaiswa ngozi ngati negumbezi muka kunze apa ari pamachanja anga ari pamachanja. Saka papa kutobuda mvura. Saka tati kumira kuti tizotore takamboda kuedza kutsvaga kuti panere wanogadzira makofini. Saka wakaona ari kudhura. Samashiri ndokwati no kwamutare anenge akati chipei. Ndobva aita kompe ndobva bamnibva aenda kupi kwamutare kogadzira box. Vatenga box ndobva auya nako. Saka vanhu vakazotiona taapo nguva yanga yapfu yanga dzadzao 10 o'clock kuseni 10 o'clock kuseni ndobva tatore chitunha chakutobuda mvura Changamire. Saka kuti chibude mvura munhu kuti azotakure chitunha chiri kubuda mvura zvisingachaiti. Saka akaiswa box nguva yacho iyo ndobva taenda naye box. Vanhu vari kuti nharaunda iri kutiona kusanganisa nevamwe vanhu vakuru wanga waripo. Saka ndobva tagadzirisa vhiri ndobva tatenga diesel. Iyo pa diesel ndo ranga rapera. Saka takazotenga diesel first vatagadzira matai kuti aone kuti ione kufamba motokari yedu. Saka inise sampurisa wasabhuku. Saka sampurisa wasabhuku inisa mpurisa wasabhuku ndo zvatakaita ipapo Changamire. Saka ndo umbo wandinogona. Saka zvandakuda sashenje maita zvakanaka. Pandaida kunzwa ndepekuti mutumbi wakarara paWatsoma. Chokwadi. Wobva wazobva ndobva wazoenda kupi kumba. Chikonzero Changamire tatisina chekufambisa. Ndokumbira Chikata wata. Samashiri. Ndokumbira Chikata wata. Maita Chikata. Wamashiri. Bakanaka Chikata. Right. Chitaure.
pamusoro wemambo mutasa titambe zvamunoziva baba. pamusoro wemambo mutasa Yes. pamusoro makurukota Yes. zvotaura nemurume uyu zvimwe zvacho ichokwadi zvimwe zvacho manyika. Inini ndiri panapa ndini dhiraivha wemota ndakafonera ndiri kubasa uyu mutumbi wakasheka ndofunga kuti ma6 o'clock dzemanheru ndiri kubasa ndodafonera kuti sikuru wadi washaika ndafonera kuti sikuru washaika kudaro ndakati aiwa ndiri kuuya ndiri munzira kuti kuuya kumba ndofunga kuti ari kuigwa mangwana ndobva ndachiti ndiri mukati menzira imo ndobva ndazwa kuti chitunha takuchitakura kuendesa kumochari ndatofunga kudzoka kubasa asi ndakatadza kudzoka kubasa kuya nekuda kwekuti uyu ndatosvika kwakondo ndobva ndazwa kuti chitunha chatotakura handisi ndiri pakati pekufamba kutoenda iko ndipo ndakafonerwa zvendimukoma wangu ini zvichinzi chitunha chiya chachina kuzobudira pakuenda ngekuda kuti mota yapera petrol muroti mota yakatakura chitunha ichoyo yange iri yaBotswell Mashita yakatanga kutakura chitunha. Ndichitaurwa izvozvo ndakafamba nana mai kurongo wandakazosangana nawo akati aiwa chitunha chasoita kudhara nemota yaBotswell Mashita. Ini ndikati saka kuti chasoenda ndichaida kumhanyirira hangu rege togara tatotenda pepa ndipo ndakazodzi rege ndikonfirme kuti uyu wapapi nechitunha handisi wanga nechitunha wayo wakati aiwa titori murodhi mota haisi kumuka bangela kuti haina petrol. Ndikati mota yangu inini hainawo diesel handisi iye bothi ndiye akazotondipa futi zvechi diesel 2 liters kubva pa kuti ndikwanise kusumuka kuenda nechitunha kumochari diesel raririmo asi rarisho handisi ndodasvika panzvimbo paine chitunha ndodachitora ini chandaenda nacho kumochari kwadada svika kwadada dzakuita 12 o'clock 12 dzeusiku ndiri padada 12 dzeusiku okay 12 o'clock saka 12 o'clock idzodzo ndipo pakanzi newo kwadada tikwanise kutambira chitunha pakati peusiku zvanzi hatikwanise kutambira chitunha pakati peusiku takaenda kotaurirana nawo asi wakaramba ukangoshinga ukati tine varwere vari panapo wane zviputsa zvitinazvo kuti tiende kuendesa munhu mochari na12 o'clock hazvibudi saka imimi rarai panapo mudini mozofuma kuisa chitunha chenyu makuseni kwaedza then wabva wachifonera nesi mukuru wepadada yepoapo uyu akati aiwa torai chitunha muise mochari zvadaro izvozvo ndipo wakachibvunza tsamba yani yasabhuku kuti wane matsamba akakwana here tikati tine tsamba yasabhuku kwepolisi handisi tikati tine tsamba yasabhuku chete asi yepolisi hatinava ndipo pakabva pasi aiwa hazviiti kuti muise chitunha mumochari pa endai kwaDC motore tsamba nguva dzachidzidzodzi tikati saka tochiita sei kuti titi munhu wane aende kotora tsamba yepolisi kwaDC usiku hapana mota dzichiri kufambapa saka tochiita sei ndabvunza iyo gadhi anga aripo nanesi anga ari on duty tikati zvino toita sei zvikazi endai nechitunha chacho kumapurisa iko womunyorere tsamba mouya nechitunha toisa chimochari handisi saka takaona zvakakodzera kuti tinge tichidaro noda kuti tati kuzwa kuti mitemo yachinja nokuti takamboenda tichienda kutambirwa tisina zvinhu izvozvo tisina tsamba yemapurisa bara asi takazogadzisa tsamba yemapurisa takutora chitunha zvadaro izvozvo takasumuka nechitunha chedu tichienda kwaDC kumapurisa takasvika ikoko dziri kuti half 2 to 3 ikoko dzadzakuenda kuma 3 ndipo takasvika mupurisa anga ari pajuti tatomutsa anga torara ari muchikaunda chirimo so changa kararemo totataura nyaya yedu kuti afamba saka tatoda kuisa munhu wedu mochari saka zvanzi hamuna zvakakwana parikudiwa tsamba yemapurisa saka tiri kudawo tsamba yenyu nechidhindo chenyu zvikazi tsamba iyo hatina chidhindo hachipo saka munokwanisa here kumirira na8 o'clock patinenge tatanga basa
tozoprinda mapepa yaya ndikati zvikazi chitunha chaima muda kuzochitora rini maichisa mumochari ndikati isusu tatoda kungoti chingorare kumochari then tozoita kuronga kutenga mabhokisi nekumirira vana baba vacho vasipo tozotora chitunha chedu uyu wanga uri musi wa15 apo dai pakafa munhu totora chitunha musi wa16 tozoviga munhu musi wa17 handiti zvadaro izvozvo mupurisa akapawo madecisions ake anga aripo akati ona imi mamuda kutora munhu musi wa16 izvo zviri kwatoedza ko mune asikani mutumbu uyu wafanira zvisungirira here kana kuti wapondwa kana kuti waita sei inoda police case ikati aiwa munhu haana kufa nekupondwa kana kuita sei asi anga achirwara nemararia yakatotestwa newehealth care wemedu manonzi Marvelous Waneta ndiye akatesta akabva mubata malaria the very day yakatanga kumwa mapirisi ekutanga ndipo wakabva adini ashai zvadaro izvozvo tiri pakati pekudiscasa wakabva achiti imimi zvazvichine need here yekuti muchaendese munhu mumochari muda kutomutora nhasi noti kwatoedza madini kudhiraivha modzoka ine munhu wenyu kuvi kumba moenda kowiga munhu sekuti hapana police case muri kugutsikana imimi waridzwe wanhu kuti waridzwe mutumbi kuti wafa nemararia kana zvakadaro izvo zvakanaka tinotanguti zvinoita ndipo takabva driver ndini driver wacho wemota iyi ndabva pawatsomba uyu kwa-DC ndichaita driver chadasvika pawatsomba dzadzakuita around 3:30 pawatsomba dzaita around 4 ndipo takanga takuchida kuti tichibude muwatsomba dhizi rangu ro raenda kopera takatoita zvekusunda mota iyo kuendesa education tikati kuti timire nechitunha no it's okay zvandandoda zvato confirmed it's confirmed ndipo ndandoda ipo papo kundirwa kuti zveshuwa pa education ndo pamakaita sei ndo pamakarara here ndo pamakasvika here akusvika takasvika ipo ndo zvandandoda kukonfirma kuti makatenderera the whole day nebhodhi yemunhu mumotikari the whole night andizvo mapedza makaenda kunowiga futi munhu pamakazonomwiga munhu mamune burial order burial order tatisina saka I don't understand kana kuti mupurisa akakutaura kuti munhu kana asina kurwara asina kuzvisungirira asina kuita sei nechi zvese endai naye kumba what does that mean iye mupurisa ari ye munhu akafanira kuti uphold mutemo because mupurisa ndiye afanira akakutaura kuti burial order tsvagai burial order mangwana the first thing tsvagai burial order anditi maita burial order wamwe wachitsvaga coffin wamwe waita burial order moenda kunowiga munhu than kuti muti matendera the whole night nemunhu ende kusashika kwenyu kwakaita sei kuti munotendera nemunhu nemotikari kuwadada DC munhu angari pamachanja angari pai munhu angasipa machanja angari pai anga akaputwa nemablanketi mablanketi ari pai ari mumota akarara here kana akagara anga akaradzika akarara sei angakwana sei paback seat inonzi anga ari kutrezvo angari murori ezvo saka mamururamba seiko zvokutaura murume ndati zvimwe zvacho asi zvakawanda it's okay patatu kuda isusu pari critical mabvumirana kuti zveshuwa zvikuzi chitunha chakarara muwatsomba ichokwadi because dada education dzamutaura zvese izvi iwatsomba andizvo saka we are in agreement kuti chitunha chakarara muwatsomba aiwa ipo ndipo tatisuziva kuti kana tichinge tiri no because inini my understanding ndeyekuti mukaendesa munhu mumochari andizvo mukaendesa munhu mumochari panofanira kunga paine mareasons kwawo anokutadzisai kuti munhu azi haabvumiri kusvika kupinda mumochari because imimi the reason why mudada yakakurambirai kuti mupinze munhu mumochari is because yakaita hamuna polisi report because munhu akafira mumba yato police case hamuchakwanisi kumuisa anyway pasina police clearance andizvo ende chirundinesa kuti maenda kudaroka sei mupurisa akasvika makasvika kwa DC mupurisa wosvika futi mupurisa wacho hachakupi
So ndiri kushaya kuti kuenda kwenyu kwamakaita kupolice station kwaDC kwakabatsirei? It was just a mere waste of the resources. Makangowesta DC nenyika kuenda kwaDC. Bo chamakawana kwaDC kwamakaenda mupurisa chii? Chamakaenda kuona kwaDC kuona mupurisa wakarara pasi peuisheti pekaunda. Ndo chamakafambira kwaDC kuona mupurisa wakarara pasi pekaunda. Ngo chakakubatsirai kuenda kwaDC apadi? Hapana. Saka mambo. Saka isu dzautaisa nyaya yedu. Nyaya yewari yaSabhuku ndekuti Sabhuku ari kuti makarara nechitunha imi muchitenderana nacho nyanga inonzi DC, Ruda, education mundori muchi watsonga imo kusvika ngwe. Ndo zvazvi kutambwa ndimaika kuti mai ava munhu mukuru stereki. I did not expect kuti sudden age yavo wanonyepa pamberi pedare. Mai avo wanga uri kuramba pekuti handina kufamba nechitunha iwoba wanga usipuka. Chawanga uri kuramba wati zvese zvekutaura nemurume uyu because wataura ndakateerera panapa wakati Sabhuku indi muchitaura zvakadaro anozwa apa ndakateerera panapa uye Sabhuku ambotauri zvakadaro Sabhuku amutauri zvakadaro apa ndazvizwa zvataurwa ndimbuya ava meaning kuti waruramba kuti hawana chaunodii chawanoziva asi chauri kuziva ndavabvunzawo makazwa here kuti mwana afa zvikazi ndakataurwa kuti mwana afa zvikazi mwana anonyepa uyu because ataura kuti iye mwana wakafira mumba izvo ataurawo anozvataura iro ndabvunza kuti mbuya mwana akafirepi mbuya wati iya pindirai nemuromo wenyu mbuya mati mwana akafirepi mwana wenyu sumukai mutitaurire mati mwana wenyu akafirepi akafira paumba pakepo akafira paumba handizo after 2 days abva kubasa kwake handizo right saka chinditaurira shamwari uyo mbuya wako auti mwana anobva pamba akafira pamba pake ndipanga andodi ini mamutendera nemwana kwatsumba saka muti kuti makaba mwana wemunhu here kumba kwake mai acho asingazivi makaba here mwana pamba pake asingazivi afa kudaro ayo awanga kutaura inini izwa don't try to justify zvinhu zvisina basa you end up newawo munyaya dzekunyepa uyu afa handiti akafirepi munhu wakafira pamba muhamadii ini ndandisipoba paakafa kwabva atakurwa newakatakura kuendesa kune mota yanga iroda kutakura kuendesa kumochari muruti kuda kulinga kuti zvimake sense handizvo chamuti chakuda kulinga kuti mai waza wana mhosva mai ava wane mhosva yekuti wanyepa awo wataura nyaya kuti mwana akafira pa hana kumbobva pai mwana wanga akangoya 2 days akataura Sabhuku tsiura Sabhuku ndikateerera kuti Sabhuku amutauri zvakadaro mwana wakabva mandezve kubasa kwake handiti akauya basa nazvo baizvo mande chipiri nyaya yangu yamaramba ndeyekuti mwana wakarara kwatsomba izwai mbuya mwana maramba kuti mwana haana kurara kwatsomba ndozvamaramba ivi inini kutakurwa kwaakaitwa kwacho kundakandiri saka imi honait mwana wafa wafira paumba pake wobva atakurwa makati mwana waende handiti vanhu vanondouya here munhu akanga wakazoya mangwana na 10 makuseni saka mamuri kuti mwana wakaendepi mbuya wakanyeperwa tabva kumapurisa zvese mbuya wakanyeperwa kundotaurawo kwembuya but zvekuti vanhu vararapo vatsomba mbuya azviziva kuti vanhu vakarara vachitamba aiwa unozviziva mbuya haungamboti mwana wako wafa wotazvazva kuti chitunha chemwana wako chiripi saka mapurisa zvebherewo kuti munhu akaigwa sei munhu akaigwa sei ndoda bherewo makamuiga sei makamuiga sei saka pasina mapepa apa marara naye futi muchitendera naye mapedza moenda kunomuiga futi bherewo odha apadi hapana mai apanya mabhizi kunyepa mune mupurisa akati zokai muige munhu mapurisa aripo aripo tito adaidze choga ndotaura noti musi wa15 ndakasvika paine mupurisa anga aripo kwadada ndine mupurisa uyo ndakasvika ari kubvumidzai kuti mugure mutemo wigai munhu wanauda madheti certificate hapana dheti kam ini ndikutaura dheti here munoitora sei musina bhereoda kupusa kwamuri kuita pepa rakakoshera tiutaure
ndozvatuti izvozvo zvatisikazviziva inini kana kusatya kwenyu kutya chituna kusachirespekta chituna usiku hwese kana newe imagine kudai wanga uri wewo waning'ina wako nana mukoma wako nehanzva dzako dzoti usiku hwese dziri kutendera newe usiri mbokisi hausi mbokisi aiwa mbuya hakusumbotiba mbuya ini chamandirwadza ka mbuya munofanira kubheva semunhu mukuru because ndatoona kuti wana wese warapa they are spoiled ndimimi imi mbuya imimi mauraya musha uyu mwana uri apa kutuka mai wake uyu mwana ari apa murubva naye kumapostori avangataurwa zichii kumapostori uyu kutuka mai wake wakamubereka uyu murubva naye imimi kumapostori mama taurirwa kuti chii kumapostori kwamunoenda kun'anga kumwe kwemunhu afa munhu afa mhuri dzese dzinofamba kana muri suspecta kuti pane foul play munofamba mega mese yekona kuti imi makatora wana yenyu uyo nemuzukuru kokutora muzukuru chete kokusiya mai wake kokuenda masvika ikoko muzukuru yako yakupenga iyo zvatovenga mai wakeyo mai angawirana nemwana anomutuka ndeupi mai chaiye unowirana nemwana anomutuka pamberi pewanhu ngeupi imi mototi mwana carry on good futi mudzokerere futi taura futi taura kugadzirira mwana botso kana mamusikadi mai wenyu mai wakesva aringa murume wake wafa munhu anoita choice yake yekuti kada kugara kana kuenda kana mamusikadi kuti agarwe nhaka maingotaura wana siyei mbuya ngaape mwana wake mvura wozvitsvakirawo boyfriend yake mapedza monyepa moya pana mondinyepera ai mbuya nditomboda mombe muri ngaendipe mombe iyoyi muri ndoda mombe hamutendere munyika mamutasa nechitunha munhu akafa tendera nyika yese usiku hwese mouya pana mosvika mondinyepera kuramba chinhu chamunoziva kurara mushopping center muchitenderera nechitunha no ndoda mombe by musi wa 25 August